inini ndakabva pamba pataigara naiye nini ndikati bajini mashoko andiremera kutaura tinorwara mama hadzinyatsoziva kuti kurwara kwachona isiki here kana kuti chii asi tafamba makawanda kusvika kumasoja kusvika vachebhuri pachipatara kusvika vanhu vamwe vanobatsirawo vanoitawo zvemushonga ndodambudziko ratinaro ndakati ashamwari ndaneta kuti undipume kuti ndiri muroi wako zviri nani ndiende nokuti inini ukanditi ndiri muroi inini ndine rashi but rashi iyoyo haiputike haite sei ndakagara sezvo zvine chinzokufambiwa zasu ndokuhara kwacho ndikati zviri nani ite sei inini pese panoendera kusango ndobudisa urume neropa kana urume chete saka nokutenderera ndienda unorapwa sezvo kutsanangura mudzimai wangu ana chiremba vasvika kuti haisisike drop zvinhu zvakazvina kuchena zviri spiritual vadati haini imba yako apa ndaunozvinanibonizvakuno imba yako uchiri kuida here aiwa chada mukomana imba yako kuida here kwete handichaite kwete kwaunza kudani daimukutidzosera mukadzi wako nokuti mukadzi wako hakuna mutemo muzimbabwe kana pasi pano unozotimanikidza munhukadzi kuti ida murume waasingadi kana ida mukadzi waasingadi nyaya yokupisa iyi neiyi yokurambana zvinenge zvasiyana nyaya iyo yanga yakutaura nababa avo inyaya dzemapurisa nyaya dzemapurisa panapo kunyanya hatiwanzodzibata izvozvo nokuti kana wakaendayo kumapurisa wapisigwa mbona wakaenda kumapurisa ndakaenda kuna sabu aitokwena sabhuku akati kuti ivo sabu vane nyaya dzaanotonga nenyaya dzaanorwisira pamusoro emambo ini ndaazomangarira vatezvara vangu pamusoro pezvinhu zvakawanda zvavanomishungurudza vatezvara mudzimai wangu akabata pamuviri akasvika pakusununguka mwana mukomana vakamupisa ini ndisipo ambuya vangu vakauya nanatsano vari kose muvhovho vandaigara vachiiisgo vakandivova nemboma dzavo kusanganisira nezvitsvimbo zvidiki nemabhutsu nezvibhakera pamusoro pekuti ndaiunganidza mari yangu yekuti nditore drivers license. Ambuya vangu vatezvara vangu vakaenda kwana sekuru kwandaigara ndanga ndakasiyapo 2 rooms nebath vakaenda kanoipwanya muna December watabva ini ndisipo ndiri kubasa. Mudzimai wangu akandiudza kuti ndanzi nehama dzangu tirambane, takarambana ndotipore dambudziko redu rokurwara ratinaro mumba. Aenda mudzimai wangu kwakapera vhiki ndakaenda kwatete hanzvadzi yatezvara ndichienda kunovazivisa kuti mudzimai wangu akunditi ndakanzi nehama dzangu tirambane kuti mupore dambudziko ramunaro. Ndabva vanditi wagona uya nokuti tandiri murodhi uya zokupa gukuro rako nokuti uri rombe remakoko wakatadza kutengawo karori kana stand kutown kana mushinishini kana zvikuru. Ndakabva ndadzokera kumba kwangu ndakazivisa sisi wemudzimai wangu anonzi Maitino kuti ndo mashoko andaudzwa natete kusanganisira mudzimai wangu ndakamuzivisa futi zvekare. Papera mwedzi ne2 weeks mudzimai wangu akanditi ndanzi natete vaya vangandiudza kuti tiri murodhi kuya zokupa gukuro rako semunhu daida mudzimai wangu akanditi hana tete uya tironge pamusoro pekurwara kwako totangira papi. Akandizivisa risanda ndakwanisa kuenda sezvo ndandiri kubasa musi weMonday ndowandakazoenda. Ndichisvika ikoko ndakana tete vane hondo pandati aiwa regai ndidzokere kumba kwangu ndimandifonera 7 times sanganisira nemameseji umbo wachina hondi nawo. Ndichinoti ndichinodzoka ndasvika pakati peruvanzi tete vakabva vanditera. Ndasvika pakati peruvanzi vakabva vanditera. Ini pandakachoka ndanzwa mutsindo
ndichibva ndati cheu ndakaona nditete vangu ndisati ndatara navo vakandirova nechombo chandisina kuziva kuti chii apa vakangonditi kahwani gwa ndichibva ndawira pasi ndakaona rima zino 1 iri rakabva ratyoka kusanganisira 3 ekumusoro akabva azunguzika mamwe 4 ekuzasi akabva azunguzika ndichibva ndaenda kumba ndavazisana mama ana mama vakati ayo handitozisai kwakanseri uyezve tichipfuurira kuenda kumapurisa nyaya iyoyo ndakanoimhangana musi wa16 March mwedzi unova wapera kumapurisa vatete vangu vakayazotorwa vakavharirwa 2 days muchitokisi nyaya yakaenda kukoti vakabvisa $200 yefaini kundirova kwavakandiita but vabvisa faini kudaro kundirova kwavakandiita vakandisiyira urema hwakakurisa makuseni nditaura handikwanisi noda kumazino nechando anenge atirwadza singaiti usiku kurara handikwanisi kudya izvezvi ndodya nespoon handisikwanisa kudya noda mazino achena akudzungudzika patakaenda kuna chiremba tsamba kwachiremba ndinayo akanditi kana wazoona mari uya tione kuti atichabvisa ndeapi neatichasunga newaya atichakurapa ndeapi kuti ave anopora saka vapedza kundirova kudaro vakabva vatora mudzimai wangu vachibva vamuendesa kubasa rokubika pabhawa sadza uyezve achigara papo zvakare pabhawa ipapo achiita basa rokubika sadza mwana handizive kuti akachengetesana ndopa ndakati izvi zvandiremera kwandabvira ndichishungurudzwa kwareba kusanganisira nhasi uno ndane urema ndishande panzvimbo yekuti pane noise handichakwanisi noda kweurema hwandasengedzwa mazino ndotenda mama iwe uri kutaura kuti mhuri yemukadzi wako yese vagara against you ichokwadi vese mhuri yekumudzimai wangu ichokwadi ndabvunza kuti vese handiti vese ichokwadi sei nokuti mudzimai wangu akandizivisa kuti ndanzi nehama dzangu tiramba pandakatera mudzimai wangu vanhu vavatete vakabva vazondirova nechombo chandisina kuziva ndakabva mazino mukadzi wako akati chii akanditi ndanzi nehama dzangu tirambane iye ari kuti chii iye ari kuti chii mudzimai wangu akanditi uya negupuro rangu ndikuda kuenda kubasa zvekugara ndakati handikwanisi umbowo hwacho mameseji ake ndinawo kusanganisira nemaaudios efoni ndinawo right akati uya negupuro rangu saka mukadzi wako ari kuti chii anova akamira pamusuwo gara pakati pabhuti nemurume wavo mukiva wati mukadzi wako akati kwakanzi chii anzi nehama dzangu takarambana ndokuti kore dambudziko redu ratinaro kurwara nduna ewe vhuka ndikufunga mwana agara pakati kwava kuti chaitoto angataure murume wekuti zvanzi nehama dzangu ngatirambane here saka ndikufunga mhinduro ndikapendamurara ndikufunga iri kundirwadza nyaya yokuti vanhu vese kuwanda kwavo havanidi kuzokunganira munhu 1 ipa unozorundirwadza pamufana ndakarandira kurara ndikushupika sikangene vekwachihono vari mboya panyaya iyo isimudzai maoko simudzai vokwachihono mese 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 umedu kowe kumukadzi wako ari nechi vokwamukadzi toni 1 2 3 4 5 6 asi right tingapedze nguva tichiparadzana chinzai chokwadi cheupenyu imba varidzi vayo ndo vaviri vakawirirana kana vakawirirana vasisawirirana imba iyo haimire unyamwe tikadovaka nenzou nemapfupa enzou haimire
kunyepa here vabereki right. Saka iwewe unofunga kuti iwewe ari kukuramba ndiani? Uchuzwa nemukomana ari kukuramba ndiani? iwe kufunga kwako ari kukuramba ndiani? Mudzimai wangu. Mudzimai wako waupara mhosva kawakubata-bata kutezvara kumuru kuvana tete nana vakutsvagei mukadzi wako uchiona kuti ndiari kukuramba madariro natezvara inyaya yemukadzi wako unoona naye pabonde rinyi aunotinenge wakupoyegedherera Hongu mama, but inyaya yekuti inini semunhu ndoda mudzimai wangu ndakateera kwatete. Tete vakati isu taronga semhuri nezvako hatichade, tanga tiri murodhi kuyazopa guvhu rako. vatete vacho vari kubiwa tete vacho vari kudimi kubomirwa aduda vatete vairira nekudarira Avapo. vakatungidza kurova munhu ndobva vavachipo vakarapiwa PIO kuti vasasangane naye. Pane mazuva vakapiwa kumapurisa kuti vasasangane kwete mudaro kwete mudare kwete mudare hapana bhaya inozi hamupinde muno mabatarira mapfumo unosiya panze apo topedza nyaya unoenda ngoroi ha iyaomai nai matiti hei ndimi makati makaudzwa nehama dzenyu kurambai murume Andoda. kumakaita sei Takamuudza kuti mame mukandara vauya pana. ndakamuudza imake of respect Ndakavaudza. Ndakavaudza kuti vajini kurara kwedu kwanyanya. Mame mukandara vauya panapa vati zvimwe kuda ndimwari vakutoti kuhwara uku nyemba yenyu maitiro ainoita zvimwe kuda ndimwari akutoti zvidaro. Murambe muchirwara muwirirane nokuti imba yedu kuwirirana masanga ndezveapo neapo. Saka ndakamuudza ndako tibatsiri kuwirirana masanga uchitaurira dai yakadai zvinotira kuti akufanira kunyara taura zvaunoziva iwe kuwirirana mumereji medu hapana. Nokuti inini ndichitanga kuroorwa ndichienda mumusoro wacho uno ndarambwa vanhu vakagara pasi vakataura. Amwene vangu vakati ndikanzwa zvichinzi Kevhi waroora mukadzi asingadiwe namai vako, tenga chaunopa mai vako kuti mukadzi wako vamude. Akatenga macheya, chipoti nedrezi pavapa. Kwana sekuru zvikanzi waroora mukadzi watisingadi, tsvaga chekubata chekuti mukadzi wako timude. Akatenga mbudzi. Saka imba iyi hatabvira takawirirana. Taigara tichirovana, tichinetsana, ndichimbotuta, ndichienda kumba, ndichidzoka, kusvika nhasi. Kuti nyaya dzese dziitike ndakaona mashoko akandiremera nekurwara kwatiri kuita. Takarambana nemurandarume wangu but hapana mumwe akapa mumwe bupuro. Tichigara kuchegutu pakutaura kuti ndakarohwana natsanga. Akatanga kurova inini. Arova inini akati pedza ngoro yako yese inoita se yaunoda iuye. Ndobva ndati hapana chakaipa. Ndobva ndafona ndikati ndarohwa. Murume wangu akuita se ari kututa. Ndangosara nehembe dzangu nokuti ndana mari yerenda ndana mari yechinhu yacho. Ndobva wauya bvasanga vatanga kutaura. Takangogara ndikati inini ndindatanga kurohwa nehanzvadzi dzangu ndisade kutishandisa. Ndikati aiyo musati kuti ndisade kukushandisai. Murume wangu zvakutaura zvakawandisa chero mama avatuka akarohwa nhau yekutuka hambuya ndoyavakamurovera kwete yangu inini. Ndobva arohwa anotuka mbuya namanongedzera vaita pahuma kushaya kwacho respect inoindiketa kurova inyepatani atiwanongedzera pahuma ndiye munhu wangadai uchiti kana wakutaura nezvamo utonzi taura kataura zviri kubva wataura wakatsimudza musoro zvinoratidza kusafudza vakamuberekera mukadzi. Asi manje nyaya yaonai panapa munhu wada kuti tibvunze nyaya yandingo ndingamubvunze tikagona kumubvunze tinokuparira mhosva tezvarangapindure zvamakaita nemudzimai wavo sokorora futi wati une chikonzero chekuti chii chekuti akatuka mira murume wako wati une chikonzero chekuti chichawamhangarira tezvara Vakanditorera mudzimai wangu. naye wakatorwa handina ndakaenda ndega. uyo ari kuramba mukadzi wako kuti wakatorwa akaendeka pamusoro imama nyaya iyi ingangopedze nguva bvanyiri pachino nhasi mupadare iwe murume nomukadzi ndizvoka murume wako ndiwe mukadzi wako ndiwe anditi iwe murume uchiri kumuda here
kwete iwe nyarara maningi tikubvunza mudzimai wako imba yako uchiri kuida here? haidini imba yako hapana unozvinangomi zvakuno imba yako uchiri kuida here? aiwa chara haichada mukomana imba yako kuida here? kwete handichaiti vakarambana kudhara saka muri kutongesa zvinhu zvakapera kai mopona mukomana uri kutongesa matadare rine zvinhu zvakapera imino hamuchadanana uri kuda mukadzi ari kokuramba iwo wakaramba saka uda kuti mambo vatonge vachiti chii? handizivi mambo but pane chikonzero chokuti inini mudzimai wangu paakabva pamba noda kuti ndaimuda ndakaenda kunozisana tete. aiwa kashamari ukaona panorambana hakusi vari muramba kurambana kandai kwaimira dzemiti haimiri yakaidzana moonoti derere motikwirire saka kutizwa kuratidza kuti mukadzi kurambana kwai kwakareba kupfuura murume saka waitevera uye atoudza hama dzake kuti uku handichadzokera uku ndarobwa kwatengwa masofa kwazodii kugara kwakaipa zvaungadai waiita iwewe uyu ndiye munhu waunofanira kutaura naye kuti ava vese vagonyara makahengana muchienda kumba kwenyu kwete kuvaunza kudani dai ari munokudzosera mukadzi wavo nokuti mukadzi wavo hakuna mutemo muzimbabwe kana pasi pano unozoti manikidza munhukadzi kuti ida murume waasingadi kana ida mukadzi waasingadi saka chiri vakarambana ndimi kwete ramaichiona murupidza munyaya ndimi makazvivamba ndimi mazvipedza saka iwowo mangarira unoita sei manje mune vana vanga nemwana wavo? tine 1 mwanai wakaroora kusvika papi? ndaagumira murusambo. wakapedza here rusambo? handina. pesa rusambo rwatezva kana imi baba musina kuwana mari enyu akakwana anokugutsai pamwanasikana akaberekwa radaredzva munoya kuzoona dare nyaya yenyu yotaurwa patsva mumangara zvokuti muda pfuma yenyu kunyange vakarambana right zvamakarambana zvamukubhezha panapa kuti makarambana anobvisa guburo ndeupi manjava vakulanda tuanobvisa guburo yakabvisa vari pano nhasi inonakidza asi kuda umwe vatete yakati vatete vachane makuwa vari kundizezera makuwa kuti taurai ndambuya taurai inzwa ambuya nangu chokutaura chakawanda mazina asi zveshuwa zvataurwa nemwanasikana wangu ichokwadi pakunetsana kwavo pamwanasikana aripo mwana wake uyu ane 2 years 7 months kuinjoya tichiverenga kuti mwana injoya kuti vakagara bhotisi vabereki nemwana i3 months hembe yemwana chaiyo makazviona muri pa mwana ndiwangu aiwa makazviona muri pa hembe dzake dzemwana amirai injoya kumukadzi nemurume ayakutala pamwana makazviona muri pai sakawirana kufanira kupinda munyaya dzevana vana amai vakadai so vanoingaridza vana vavo kuti inde unotamba kugiraundi kugiraundi kuri kubhonzorwa vanhu vachichuka magumbo vakaita mwana abve pamurume kugiraundi kuri kubhonzorwa vanhu vachichuka naamiro kana amai ngaamai tonosangana hakuna mbuya vanopinda munyaya dzemukwasha nyaya yenyu ipere inzwai nyaya yenyu ukanotarira kuti general consensus yatinonge rakumbirwa nematauriro azvaitwa regai vaite musavamanikidzi musavarambidzi inguva yavo right imi nyaya yenyu kuti ipere apa kapa dare ratoshandise kutonga ndamatiunze chinhu chamakatonga kare mukapedza makapana maguguro kai makapana guguro here murume kwamba guguro zautamure
mukadzi wakambagukure kuti uchamudi saka right hamusati marambana akatanga kutsvetsva mumwe ndiani mukadzi kana murume ini murume saka ndounoramba mumwe wamamutsvetsva chibisa zvosvopira mambo kuti ava taona zvakambodira kuti vapane magukuro zvavo vaende kana mukadzi wako hauchamuda ndizvoka ndozvawataura iwe akatsvetsva umwe hauchamude mukadzi here mudzimai wangu ndomuda sematariro andaita mambo ndokumbirawo mutiterero regaitibatirisa mwari inzwa tingatero ungada kuti tide zvaunoda iwewe hatibude nenyaya kana 1 asi dare rinotonga manje robva rati mutongo muti iwewe mutsikana wati hauchada murume regai ndikubetsere ndichiti kudhara zvainzi mwanasikana haabvise zipo rekuramba murume zvaiyera inyemba vakuru asi makore ano nemagender nemaequal rights amunyika mukadzi akutotanga iye kuisa gumburo umupe asazokunetsa mangwana asazokutelela right kana musina mozodzoka next time postpone your case yabuda mari pane pane chitambotaurawo dai papachitaura murume undanzwa sekuti handisi kuziva kuti anyepera mwana tezvara here ati vakapisa mwana wangu ndisipo mwana uyu mupenyu akapiswa ari iri nhumbu yadini kana kuti akapiswa sei zvaukaona iwe zvaurikuda kudai ini zvandoziva ndezvekuti mudzimai wangu akasvika mazuva ake kusununguka akasununguka kumba kwatezvara wangu ini ndandisipo ndikubasa mwana wacho naiye vachibva vamupisira pamba ipapo angafa here vakandiudza kuti akasunungukwa aicheche nopisa inyaya yenga kwemuchenjeiyo ibate zvakanaka nyaya yokupisa iyi neiyi yokurambana zvinenge zvasiyana nyaya iyo yanga yakutaura nababa avo yainyaya dzemapurisa nyaya dzemapurisa panapa kunyanya hatiwanzodzibata izvo nekuti kana wakaendayo kumapurisa wapisigwa mbona wakaenda kumapurisa ndakaenda kuna sabu aitopera sabhuku sabhuku akati kuti ibo sabhuku ane nyaya dzaanotonga nenyaya dzaanorwisira vakapisa mbudzi 1 akavabvisa mbudzi 1 sabhuku ana sabhuku marimi paubvisa mbudzi vakagona vanorangana asi kupisa akapiswa here kuti akavigwa vakamupisira paruvanzi pavo ndiri ishamwari vakapisa mwana 2022 koimisambu tizora vakapisa munhu kumusha kwenyika amashingaidzi vari kupi amashingaidzi vari kupi vamashingaidzi vari kwera amashingaidzi kuna mai vamwe vaida kutaura somudhara wokufana taurai tinzwa mai namusoro edare ichokwadi mwana uyu akapisirwa pano saka chinhu chazonyanya kutirwadza chatinetsa kuti panzvimbo pakapisirwa mwana vakazi vakakiteni yavo amai avo pamusoro penzvimbo yavakapisira mwana wedu saka tize zvinorevei kuna munyika yedu kuna zvakadaro ndokwakuna mahombe miraive dare zokororai mai zokororai tinzwe mashodzai vosi tinzwe tiri kuti mukurungai vedu vakapisa mwana panzvimbo pavakapisira mwana vakazi vakazovakira kicheni yavo pamusoro ipapo
saka hatizive kuti zvinorevei zvavakaita. Saka dati sumudzai kuti vanhu vatese dare rinzwe pamusoro pane nyaya mwana uyu kwaakadava ndaseverera pamba pakapiswa mwana kwemi maseverero ndiani wekwenyu aivepo paipiswa mwana vanga pasina vakangotudza imi makaita kunzwa pamusoro idari amupindura inini iyi nyaya iyi payatosvika kana zvese zvinaitanga ari mahumbu yakuda mambo kana gupuraaambomira mhofukusaka mambo vazotasamura apa ngaimbomira izopinda mambo ngati nyaya yenyu tererai kuno yaida kuita adijeni hours makamirira mambo yaita adijeni vakabva vadza vakaimba pamusoro pepakapisirwa mwana ndizvozvo here zvamataura amaipinda ipi hamisimuaapa ngomana iyenye mvuli yaungana mamoto akasununguka mazuva ake kusununguka ngakwana pasununguka mwana ngapfurira akafa saka vakabva vamupisira pamba pavo pasina gore bva vakira kicheni pamusoro ini ndisipo havana mbondizivisa nezvekufa kwemwana kakusununguka kwemudzimai wangu ndakazozviziviswa nana mama nechitiko chaichika kuno ini ndandiri kubasa kunokucheko kuti mwana afa ndovavapisa ndovavakaita saka ndozvauri kurambira mukadzi ndondabvanyie kurambana arikuramba mukadzi ari kuramba murume amboramba akapedzera akuda mukadzi azobvisa kukuru nyaya yacho ndeinhembe zvisiri izvozvo zvega mama ambuya wangu akaenda kumba kwana sekuru kwataigara vakandipwanyira imba yangu 2 rooms nebhathi handizivi kuti mvumo yachena wangu apiwa zvinhu zvainge zvichiitika ndaifunga kuti mukugarisana saka pazvasvika apa ndaona kuti zvandiremera ndikandiuye kwamuri mambo mundibatsirei vakauya varipo 7 kubva kuchegutu ambuya vangu nanatsano varipo 4 kusanganisira ambuya vanova mudzimai watsano vakandirova nemboma dzavo nezvibhagera kusanganisira nemabhutsu nokuda kwekumhosva yangu yanga iri kuti ndaiunganidza mari yangu yedrivers license yandaida kutora mudzimai wangu akabva andioneka ndanzi nehama dzangu ngatirambanei ndokuti urwere huri mumba uperi akabva aenda kwapera 1 week ndakabva ndaenda kunozivisa tete vanova ivo hanzvadzi yatezvara vangu vakati wagona kuuya tandironeroraombe remakuru vatazotiparori kana state kuchibva kwazopera ndabva ipamba ndanozivisa maitino hanzvadzi andiona vanhu vari panzama toda kutaura navo sei dambudziko rako nderei auda kubatsirwa chaio dambudziko rangu randida kubatsirwa rekuti mudzimai wangu akandibudira pachena kuti uya undipe guduro rangu inine zvakwandichada ndakwenda kubasa ende kubasa kwachena akabva aenda anda basa rekubika sadza pabhawa uye zvachigara pabhawa ipapo saka ndikuti dambudziko rangu ndati aiwa inini nyaya yauri kutaura ini handigoni kuramba yauzvitaure pamberi pedare kuti ramangwana musazonipomeredzwe nyaya kana dzimwe mbozva ndosaka ndakasvika kwamurima ndizvambo andabvira ndamuisira meseji asi akutaura nemeseji nawo anogona kuratidza ipo ndakataura kuti ndamuti ndipo gogoro racho anogona kungokuratidzai asirizvo izvo ndizvokuti inini ndakabva pamba pataigara naiye nini ndikati bajini mashoko andiremera okutaura tinorwara mama
hadzinyatsoziva kuti kurwara kwachona isiki here kana kuti chii, asi tafamba makawana kusvika kumasoja kusvika vacheguri pachipatara kusvika vanhu vamwe vanobatsirawo vanoitawo zvemushonga. Ndodambudziko ratinaro. Ndakati shamwari ndaneta kuti undipume kuti ndiri muroyi wako, zviri nani ndiende nokuti inini ukanditi ndiri muroyi inini ndine rashi, but rashi iyoyo haiputike haite sei. Ndakagara sezvo zvine chinzokufambiwa fambiwa zasu ndokuhara kwacho. Ndikati zviri nani chese inini pese panoendera kusango ndobudisa hurume neropa kana hurume chete. Saka nokutenderera ndichienda unorapwa sezvo kutsanangura mudzimai wangu, ana chiremba vasvika kuti haisisike drop, zvinhu zvakazvina kuchena zviri spiritual. Vandati mudzimai wangu hatifambe tomboereswa kana maprofita kana kuti mudzimai wangu hatifamba wega ndarodzineko. Vandazotuma baba wangu, endai motaurai nasere wenyu kusanganisira tete, vakati aiwa fambai nemwana wenyu sifambe newenyu. Saka zvikurevei mani? Ndopakazonge kuti tipore tifana kurambana. Ndopakaenda umba kwavo ndamutera kubva ndazisa tete wati andiri murodhi kupa guvhuro rako. Kwapera mwedzi ne2 weeks vachibva vandifonera ndaenda kumba kwavo. Saka tiri papi zvino mai? Ati? Zvino mafunge todi tiri papi? Zvezvi ndezvokuti mambo kugara kwacho nini mubvunzo ndazvinewo kuti kudii akati tirambane sezvo iye akachimhangara kuti tirambane sezvo simatauro angu mamutaurambane murume here kana kuti mazvifungira pano? Tazvifungira pano pamusoro pekuti yanga azvitaura saka ndatoona kuti hatira kwatoenda. Iwe udaurambane ungani? Kuita amai ani mwana wako remi yake akataura zvekurambana hapana kurambana kana ndachikumbira ndikopedzisa ndakwana paakaenda nditi atinoaumuda pane chikonzero mama ndaikumbira ndikotaurawo chikonzero chacho. Iwe ndosachadii? Aiwa ndati hanchade patambopinda muno atombondipa gukuru rangu zvakanzi nyaya yenyu inoda kuti mambo vave vachizoti chipera mambo varipo. Gukuru rangu anga ambondipa zvake. Munogara kuri? Please mo imuzouya dzokerai kumba mozoya Friday iyo andika zvakanaka. Dzokerai kumba ndivana mai vacho mboregerai vana vangu madati vanouraya vanhu kumberi ivo kana vachipara. Vana vakaita dambudziko vachida kufamba vabatsirika kana vachifunga zvinoda kufamba. Saka chimbodzorai kumba mai murume wenyu iye madzokera muchinofunga mozotudza Friday inouya kuseri mashinga here kuda kusiyana nekuda kwekurwara imakambotsidzirana kuti tinge tiri tese munhamo nemani. Taurewo mama inini changandikumbira ndechekuti chero tikasiyana chero takarambana nhasi kana kuri kufamba ngatifambe takarambana tichinzoti kurwara kwedu kuri papi zvoperera ipapo. Saka ivi ndoti mufamba musina kurambana kudai tichakubatsirai. Umutazava asinova murambana aka mai siyana nenyaya yekurambanisa vanhu ari mwana wedu marudanga makutiza nyaya yekuvai aiwa kuarapisa ndokuarapisa aiwa yekucherera guva mavakaimba ii aiwa tozoitaura madzoka Friday muno vasiye vamodzokerana munofa sei? Murume anorova mambo ndinofa opedzira ndini ndinofa. kuna mamba mcharo uyu nayo shamwari mambo inini mudzimai wangu haagari pamba pamba. Ndakaenda kubasa every day anenge ari kwana mama kwana mvura. Chero inini gungwa ndopinda manight shift ndobuda pamba kuma to 6 quarter to 6 ndakakangana zvandikandoona pamba munhu asisipo andizive kuti anozodzoka nguvai. Andizive kuti anodzoka nguvai kumba
Ndari mudzoke Friday moya yotakasunguka. Clash iri mambo ni diri. Aiwa arere aricha pane zvachinja tichazokuka. Ayo chinga yekumana mukadzi. Vana padari. Kuta akutoya kumba kwangu. Anotenga. Mai na baba. Monogiraiva navadzokere kumba. Munorambana tinamboramba. Munorambana but tikuti pane vatambona hedu kupa zvoda kuongorora kuti mungarambana nekuda kuita. Mazinzare mai. Ambwe. Ndizimo. Hatina kuramba kuti murambe murume. Munodzoka momuramba zvakanaka ndizvo. Mambo yabva mukati mevana idzi. Vanozogadzisa. Kuti vapisa anotobudisa. Ngobuda